Zvaunyatso kubuda pachena kuti aiwa the ruling party ZANU-PF has failed. Zvatakuona kuti aiwa the skeleton work of the economy yakuonekwa kuti aiwa most prominent and most progressive retail companies ari kuonekwa mashops achivhara. Patona kuti aiwa food world Eastgate aiwa vanhu vanoshamisika vanyatsokuona ichivhara ichikolapsa nekuda kweekonomi yamuri kuona kuti iri kustruggle kusimuka. Sambenda mashuka mudanyogwa panapa ndoti bo subscribe like turn on the bell icon. Tipinda pabeba nawo pa headline pahende kozo vanobuda vachiti food world Eastgate closed its doors for good. Reasons about number 1, the Zig effect, the impact of massive corruption, the inconsistent policies. Expect more companies to close down if this situation is not addressed. Pana paonobva poster ne proof yamba kone kanjwa chinzi notice of branch closure. Dear valued customers, we regret to inform you that our Food World Eastgate branch will be closing permanently on 30 September 2024. We deeply appreciate your loyalty and support over the years. Ndo mashuka tukuona kuti aiwa panapa kumana kozo muzando wakumuna ma veterans ari kubuda vachi expose nawo dziri kuona kuti aiwa this shop inozikanwa nevanhu kuti aiwa yaperforma zvakanaka and vanhu vaitorela kwa iyi vanhu vada unotenga vachinotengesa vaiona kuti aiwa vanhu vaiona kurarama pamusoro pamatengesero ayaita vachiona kuti aiwa this shop yava kuvhara nekuda kwema reasons avapo vachiti the Zig effect yamoza kuti aiwa our own currency the Zig yakaluza value mawiki akapfuura avo vaendera mberi panamba 2 vachiti the impact of massive corruption vachiti aiwa corruption yanyanyisa nyika yeZimbabwe takuona kuti our own currency vanhu vanenge vachitengesa zviro loyal zviri pamutemo ndo vanenge vangosangana aiwa vachirealize malosses nekuda kwevanhu vari kuita maactivities ari corrupt. Vanoenda mberi vachiti inconsistent policies vachiti mapolicies aripo aiwa haasi kufadza maretail companies zvinoda kuti aiwa vari kusangana aiwa nemaproblems akaita sewaya vari kuona kuti vanozoclosa mabusinesses avo. Pundisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chashamisa vanhu mberi kweme section medu. Subscribe like pachino turn on the bell icon.